Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online YouTube channel uri musi weMuvhuro 18, 2022 apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepanhau norurimi rwechiShona. Regai tipinde munyaya yedu yanhasi. Zvinhu hazvisisina kumira zvakanaka kune vaimbove masachigaro ebato reZANU-PF kubazi revechidiki VaJim Kunaka naVaGodfry Tsenengamu mushure mekunge vabuda pachena vachiti vaMnangagwa vanofanira kusiya basa. Nokudaro vakuru veZANU-PF vava kudya marasha. Regai tinzwe audio ino kubva kuna vatafadzwa mugwadi avo vanova mutauriri weZANU-PF. We have taken notice of the threats issued by renegade and headless activists targeted at the presidents of the Republic. The unsolicited false remarks by Tsenengamu and the Chipangano violent hooligan in VaJim Kunaka, suggesting strife between the President of the Republic, Comrade Mnangagwa, and Vice President Chiwenga have no place in this Republic. Imhosva iri kuitwa naVaJim Kunaka pamwe chete naVatsenengamu yekupfeka zvipfeko zveZANU-PF ivo vasiri vebato iri. Imhosva zvakare kuda kubvisa mutungamiriri wenyika nechisimba uyo akasarudzwa nevanhu. ZANU-PF yava kutora matanho kune vaviri ava uyezve ichavaranga nokuti hatingapete maoko takatarisa vanhu vachiita zvavanoda nebato redu. Bato reZANU-PF harisi bato rewada kutonga uchiita zvaunoda naro. Iyi audio yatakupai kubva kumutauriri weZANU-PF vatafadzwa mugwadi. Vachitaura vakazvimiririra Vatsenengamu vazivisa vanhu veZANU-PF kuti kana vachida kuvauraya ngavavabate vavauraye, asi chokwadi ndicho chavachafira. Regai tinzwe Vatsenengamu vachitaura. Kana zvandataura ndaresha sezvazvinomboita kuti kune vanozogarawo review zvandataura wotsvaga mhosva aiva ndibate semabatiro andakaitwa futi naamugana. But on this position I'm standing. Avo naVaGodfry Tsenengamu vaimbova mubato reZANU-PF vakavambawo bato ravo ravari kutungamirira parizvino rezvematongero enyika rinopikisa reFEE. Vanga vachitaura mashoko okuti vaMnangagwa havasi kuzowina maelection vakaramba vari ivo vari panyanga, nokuti vanhu vakatova patemu yavo vakaonekwa kukundikana kwavo. Saka nokudaro vanhu havazovavhotere nokuti vava kuziva kuti hapana kwatiri kuenda nenyika kana vaMnangagwa vakaramba vari ivo vari pamberi. Topinda mubepanhau reThe Herald. Muzvinabhizimusi wekukwekwe vakumbira mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa kuti vadzinge vose vari kuita uori pamwe nevanofungidzirwa kuti matsotsi muhurumende, vachivapomera mhosva yekukanganisa budiriro munyika. Kurudziro iyi yakaitwa nemutungamiriri weBusiness Economic and Empowerment Forum BEEF Dr. Solomon Matsa pamusangano wekukwekwe Business Indava uyo wakaitirwa mukwekwe makare pane imwe hotera yeKone Chishanu. Mubepanhau reThe Herald mune nyaya ine musoro unoti President Reliefs 2017 Poisoning Horror. Regai tikuverengerei nyaya iyi zvizere. President Mnangagwa nezuro vakataura nyaya yavo yokupotsa vafa mushure mekudyiswa muchetura kugwanda mugore ra2017 nevamwe vavo vaishanda navo mubato reZANU-PF, vachiti kurapwa kwavakaitwa kwechimbi-chimbi vanoti kwakaponesa upenyu hwavo mushure mekutakurwa nendege vachibva vaendeswa kuSouth Africa kwavakanosvikorapiwa vachidrenwa muchetura wainge uda kuvauraya. Vanoti izvi zvakabva zvaita kuti vanyatsoziva kuti zvechokwadi nyika inovakwa nevene vayo. Topinda mune imwe nyaya. Vaongorori vezvematongero enyika vanoti nhengo itsva dzeZimbabwe Electoral Commission ZEC dzichangobva kugadzwa, zera revana ava idiki zvisingaiti uye havangakwanisi kumira vachipindurana nemauto kana ava kuita zvisiri izvo mune zvematongerwo enyika. Nguva pfupi yadarika mutungamiriri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vakatoresa mhiko makomishina matanhatu awa kuState House. Vakatoreswa mhiko ndevanoti muzvari Catherine Mbofu, muzvari Abigail Mislendi Muhadhi, vaShepard Manhivi,
muzvare Roswitha Marutare, muzvare Janet Mbetu navakudzai Shava. Avo vari kunzi nevanopikisa vachiri vana vadiki, vachiri kukura zvakare, nokuti havangakwanisi kuita zvematongerwo enyika vachipindura vachitsiura vanenge vakuita zvisiri izvo mune zvematongerwo enyika. Topinda muNewsday umo mune nyaya inotyisa. Vakuru vebato reZANU-PF vanonzi vari kuda ropa ravaFarai Maguhu, murwiri wekodzero dzevanhu. Munguva pfupi yadarika akatyisidzirwa nerufu pamusana pekufumura kubiwa kwegoridhe kuri kuitwa nevamwe vakuru mubato riri kutonga. Mukuru weCenter for Natural Resource Governance vaMaguhu nguva pfupi yadarika vakaparura gwaro rine mapeji 65 35 iro rinoburitsa pachena kuti sawira wemutungamiri wenyika vaEmmerson Mnangagwa vaScott Sakupwanya ndivo vari pamberi pakubiwa kwegoridhe pamwe nemhirizhonga inoitwa nemashurugwe kumugodhi weRed Wing Mine kuPenalonga. Newsday. Bato richangoparurwa nevamwe vari kuzviti ndivo ZANU-PF original rakurudzira vaimbova gurukota rezvemutemo vaSavia Kasukuwere kuti vadzoke kumusha vatungamirire urongwa hutsva hwokutsigira bato iri rinonzi ZANU-PF original. VaJim Kunaka avo vaimbotungamirira vechidiki veZANU-PF vaiva zvakare vachitungamirira chikwata chezvemagandanga chinonzi Chipangano kuMbare, avo vakazoraswa nebato ravo nenzira ine hutsinye mukati, apo kurwisana kwemapoka kwakanga kwawedzera mubato reZANU-PF panguva yavaRobert Mugabe. Vakazivisa kuuya kwebato idzva riri kunzi ZANU-PF original rezvematongerwo enyika rine chinangwa chokubvisa vaMnangagwa pachigaro. VaJim Kunaka vanoti bato reZANU-PF riri kutungamirwa navaEmmerson Mnangagwa pari zvino harisiriro bato reZANU-PF chairo, ilacosti bato rechikwata chevane makaro ekuda masimba nenzira iri kunze kwemutemo. Newsday. Bato riri kutonga reZANU-PF mudunhu reMarondera Central rinonzi riri kuda kuti mumwe muchinda wechidiki akwikwidze musarudze dzemuna 2023 akamirira bato iri. Chikwata chenhengo dzebato reZANU-PF chinonzi chakaenda kuna muzvinabhizimusi uye aimbova nhengo yeboka revechidiki mudunhu iri vaDanimo Mutyambizi vachitaura naye vachimuonesa nezvekuti ndiye akakodzera kuva anokwikwidza akamirira bato reZANU-PF. Komishini inoona nezvesarudzo yeZimbabwe Electoral Commission ZEC nezuro yakaparura gwaro revavhoti kuti riongororwe neveruzhinji pamberi pechirongwa chekutara matunhu ane nzvimbo dzinodarika 11,000 dzekuongororerwa dzakaumbwa munyika yose. Tinoti chisarai kuverengwa kwezviri mumapepa nhau anhasi kunoperera pano. Ndini wenyu mukoma Jola ndanga ndichikupakurirai nhau dzinodakadza. Vanoda kugara vachinzwa chirongwa ichi munogona kutibata paYouTube channel yedu musubscribe ipapo. Subscription yenyu inotipasa manyemwe zvokuti mukasubscribe zvinoita kuti tisanete. Musakanganwe zvakare kuti tine gurupu redu reWhatsApp rakapenga rinonakidza kudarika zvaunofunga. Nhamba dzeWhatsApp dzinoti +263 775 934 930. Tinoti chisarai nomufaro, tobatana mangwana zvakare.